Gurukota redzidzo yepuraimari nesekondari vatorirai moyo vanoti hurumende ichaziya chikumbiro chevarairidzi chekuti vapiwe muhoro inoenderana nemagwaro avo neruzivo rwavo uye nekumutsidzirwa aiwa kwezvirongwa zvezororo revashandi. Sambira mashoko ataugwa panapa nekunzi nema teachers zvinzi aiwa mateachers panhau yemuhoro yavo zvinzi aiwa ngavabhadharwe zvichienderana aiwa nemalevels avo ndokuti vosubscribe wolike utina on the bell icon. Nokuti panapa panoigwa pachinzi vepanhau rekroniko rinoti vamwoyo vakasangana nevaongorori vezvikoro, vakuru vezvikoro nevamwe vakuru mubazi rematableland north nemusi wechina. Pamusangano uyu waitirwa pacholocho high school, hurukuro dzakanga dziri pamusoro penyaya dzakasiyana dzinobata varairidzi. Muhurukuro yavo mukuru wechikoro checholocho high school Siselo Dhuve uye ari sachigari weNational Association of Secondary Schools Heads NASH akati mihoro yevarairidzi inofanira kuratidzwa nemabasa pamwe chete nechitupa cheruzivo rwemunhu. VaDhuve vakati hazvina kunaka kuti mudzidzisi ane degree rebachelors uye ane diploma apiwe mari yakafanana neasina. Saka ndo masvika kutaura achiti aiwa maticha anofanira kupa muhoro inoenderana nemalevels avo education, nokuti atikati munhu ane bachelors degree anopiwa salary yangofanana nemunhu asina. Saka tudze mafungiro enyu noti kudii. Ndoziva kuti mamwe maticha aripo ari kuona video iri. Komendai mumbotudza mafungiro enyu pamusoro penhau iyi. Pinai mucomment section medu musakano subscribe kulike chinotina on the bell icon.